Right, pane chinhu chinoitika vanhu vatema. Isu vanhu vatema tine problem yatinodai kuti tine temu yatosimbisana tichiti kusaudza hama madhira kwese. Kuti ukaudza hama zvinhu zvako hazvifambi. Kuti pane wedhi rinotoshandiswa pakuti zvinhu zvako hazvifambi. Anzi hama ihamera. Saka pane chinhucho zvinondiitira kuti ndizogaya kufunga pakuti ndite mubvunzo wandaa kuda kuti ndichibvunza nhasi pakuti ko patime yataga tichidzidziswa hama ihamera kana kuti pataidzidziswa kuti hama ihamera kusaudza hama tichienda kunoenda tinorangarira makoraso kuera kumashure uko vanhu vaitya vachida kuenda kumasouth africa vachida kwese kwaanda kuenda muno haana aiusa waingozotwa kuti akaenda akazoenda very years akatobuda nesu rakapata basi ramwa twitter vhiki asi kuzongobvunza kuti vhiki iroro risiri rasomuona inda kuti akadzokera South Africa nawe kudzokera South Africa munhu asina kuudza yainge ichisapotwa nenhauye kuti hama ihamera kana kuti hama ndiwo mhandu yako ndiyo kupayira madhira ako saka nhasi ndaita mubvunzo nekuti vanhu ivavo vari kuti hama ihamera iyeyo hamira iyoyo musi wainenge yafa isisipo tinozonzwa futi pakutaurwa nawe kuti tinofanirwa kuti tiudze vadzimu kuti munhu afambe zvakanaka pasaudza vadzimu zvinhu zvako hazvifani ari kuzi mudzimu uyu ndiyo futi hama iyaya akamboti haiudzwi kana uchienda kuonenda nekuti hama ihamera but nhasi towa hama yacho yaakuudzwa futi izvezvi haisisiri hamira saka mubvunzo wangu uri pakuti saka hama ihamera achimupenyu here nekuti azofa tinoona akugudzwa programu ese mwana ari kusimuka mutungamirirei fambai naye kwaari kuenda itai kuti zvinhu zvaari kufambira zvifambi takanganwa here kuti ndiyeyo hama iyaya takamboti kusukira nezuro ihamera ko zvasina kuti zvinhu zvifambi achimupenyu iko zvino haachakwanisiri kuita basa rake rohamera sepaita pfungwa yekuti hama kana ichinge yafa haichisiri hamera inenge yasiya zvohamera inenge yamunhu aakwanisa kuti zvinhu zvifambe mubvunzo wandangoita umu kuti paini anokwanisa kutipa anza akutibatsirawo zvatipa anza because for a long time tanga tichidzidziswa nhau idzodzo hama ihamera kusaudza hama uchiinda kwaunoenda zvinhu hazvina kufamba nekuti nhenga akazoudza hama tarisai paakaenda pakutanga for the first time akaita zvinhu zvemusoro but paakazodzoka akaudza hama zvinhu hazvina kufamba saka hama iyoyo ndiyo yandaa kuda kuziva kuti kana ichinge yazofa mudzimu sezvatinoziva kuti vadzimu vanenge vachinzi ndio akafa vaya hama dzedu dzakafa kare saka nataakudzikoka kuti dzichizouya hadzisi kuuya iri kuzohamera futi basa radzivirika kuhamera handiti yamwe se hama iyi yainga iri hamera ichimupenyu kana achinge azobva pakati pedu kana kuti kufa anenge asisiri hamera mubvunzo wandaita kuvanhu vatema ndoo vane system iyoyo kuti hama ihamera ndatenda tipeiwo anza tikuine vanokwanisa kuti vaanza thank you.